for tuning into Zim News Beat TV with Robert Pfumani. Hanzi ndichitarisa ndikuona kunge pane vamwe vanhu ndakavatarisa ndikuona vari masatanisi ngavauye padhuze ndivaone choncho. Vamwe vakomana musati mabuda panze tangai maombera mugere pamugere ipapo mosimuka muchienda panze zvatendwa natete guru. Zvatendwa nasekuru, isai maoko wazukuru. Munofara here wazukuru wangu, wazukuru komana nemusikana? Kuri sei kumba kunobviwa uko? Kumba kuri nani tangosvika nemugwere uyu. Aba ndakangara zvichiitika muna masiku manyinji kuti kwaifeti kutandiziwa tembo kana ndafika kuti mutandiziwe. Hanzi ndichikutarisai muchipinda mune kamukakubatikana kamunenge muchiita kuti muchiona kunge muri kuregererwa muchishushikana kuti tichabatsirwa rini, asi sekuru vanenge vachikuona bese pamunenge muchichema vanenge vachiziva kuti nguva ichasvika. Tenda sekuru. Chokwadi. Muntu kupita kwalathirina umpita wamba mimba anawo kutopita kutaya mhepo kuti kufuna kupita kwalathirina. Hanzi paye panonzi munhu ari kumhanya kuenda kutoileti kana kuti ari kuchaya panofanira kubuda zvinhu zvinoratidza kuti uri kuchaya zvichireva kuti tsvina, asi ukaona pachibuda mhepo instead tsvina kureva kuti pane zviripo. Uri kunzwa mashoko here muzukuru wangu? Apa nhasi muzukuru wangu uyo ase mazuva anaya. Tiri kuona paine chenji sekuru. Wakadi hako mukomana? Ndinosimba munosimba here sekuru. Uri sei kumba kunobviwa muzukuru ini tinofara hangu ini? Aya kumba kuri nani zvako. Apa mangwara udapasiwa kuti watatize tandere udapata chito. Hanzi zvino mushonga wandakaudza vazukuru vangu kuti vakupe kuti unoita zvakati wakaushandisa here wakawana chenji? Ya ndakaushandisa nemazvo sekuru wako mukamaita ndakachaya. Zvakandibatsira kubva ipapo. Problem yandaisanangura kuti ndiri kuremerwa munhingiri ndakanzosungura kusununguka muhana mangu. Pari zvino kana even hope dzinotyisa dziya handisisina hope dzinotyisa. Hope dzakwenda dzaya kuti uda ropa. Hanzi hope dziya uchinzwa voice richitaura kuti ndikuda ropa, uchiri kudzirota here? Aiwa ndichasangana nadzo. Ropa rakura yama yako. Hanzi ropa raitaurwa. Uri kuzviziva here kuti ropa raitaurwa ranga siri rako kana rababa wako, ranga riri ropa raidiwa ramai vako iyoyo? Handisina ruzivo nazvo. Ndo zvauri kutoudzwa nasekuru kuti voice repo wainzwa izwi richitaura kuti riri kuda ropa, hazvive kuti ropa rako kana rababa wako ndiramai vako raidiwa. Uri pafara. Hanzi mashoko andiri kutaura ari kupinda munzeve dzenyu here? Madhara pena ngona fara cheza pemba indifalence. Newewo muzukuru wangu baba vacho, kana wanga ine mashoko nemubvunzo wakasununguka hako kutaura nasekuru, sekuru havana mashoko nemi chavari kuda kwamuri kusimbisa mukomana, kupodza mukomana, saka mashoko havana nhoroondo nemi. Imi kana makasununguka muine kumwe kuvhunza, sununguka henyu kuti mutaure nasekuru. Notenda maita basa sekuru. Ndakagara ndataura kuti kubva pakutanga mwoyo wangu wakangoti zvinhu zvangu zvinoperera pano. Handina kuziva kuti paivaiombera dare
nezuro ndakatoti wauri kuombera dare rewatsunga inga ndiwo mai wangu, saka zvaitokotera kuti ndinourapirwa mwana pana mai wangu. Saka ini ndakaberekwa nemutsunga, ndo chimwe chinhu chandiri kutenda ichocho. Ndozvazvinoita ukama unonoera. Saka zvimwe zvacho sekuru ndizvekuti ndikataure kuti kumwana ndaona change, pane zvakinge zviripo kana kumuti handei ayo haana kuita navo, haana kunetsa sezvaaita. Tochidzokera futi pakutiwo inini wachona ndikati mabasa angu anobata nemaoko ndinawana, asi mari dzachona hadzitambanuke. Ndo pane dare rangu Konkazi. Uyu murandakadzi. Pamusoro isekuru. Ndini chekutanga ndoda kutenda sekuru Tasvo zvakanyanya. Tofunga ndinofollowa channel yenyu. Ndakaona nyaya dzibva dzana Mwale, dzana Antonio, dzakawanda zvizhinji dzandakaona muchibatsira vanhu. Saka inini kuya kwatakaita pana ndine kutenda kuti mwana wangu ari kunosunungurwa mudare rekwasekuru Tasvo. Saka pamataura sekuru muchitaura kuti mwana kujoina kwanga akaita anga achida kuuraya mai vake, handipikise sekuru nekuti ndakanga ndiri munhu anga ari kurwara. Tofunga iye anozviziva. Ndakarwara kumashure apa zvokuti ndaitiri ndikatanga kuti makumbo airwadza kubva apa achidzika kudai. Ndikaita dambudziko remudumbu, maipisa zvakanyanya, nanhasi mudumbu imomo muchine problem asi maanani. Mudumbu mairwadza zvokuti manhero andaidikitira. Ndichipedza izvozvo ndakaita kunge munhu aita breast cancer, zvokuti ndakatambudzika zvokuti kana hama dzangu vaitozwa ndichitongonorapwa ndichiti maybe ndaane cancer. Saka ndine kutenda kwokuti zvandauya mukati medare rasekuru Tasvo, zvese zviri kundinetsa, matambudziko angu achasunungurwa pano. Ndichabva ndichifara, zvose zvapera, mwana wangu apora, inini ndapora. Ndine kutenda sekuru Tasvo nedare renyu. Matendo azukuru nekutaura zviri kwenyu nekusununguka, nekuti sekuru vanoshanda nevanhu zvavanoda. Imimi vazukuru handizvi, kana mwaine murwere vanenge vachida kuti muvaudze condition zvairi, kuti vachitanga haasi kukwanisa kufamba here, ari kuita sei, vachizowanawo machenji. Saka machenji ziwayo vanenge vachida kuti vamanzwe kubva kwamuri imimi varidzi vemurwere. Saka zvatendwa nasekuru. Iwe muzukuru mukomana, ndapiwo mashoko aungade kutaurawo. Ndangoda kuwedzera pakutenda kubva mashoko anga achitaurwa namai kuti pakutanga ndaisateerera, ndakangozvitora sedamba, asi pandakauya ndakaona kubatsirika, ende izvo ndoda kutenda kuti ndine kubatsirika ndine change. Ndinotenda kuna sekuru Tasvo kuti sekuru murambe muchiita basa rakanaka kudaro. Wangoine stress dzako, wakatya kuti ndoda unowedzerwa dzimwe stress, asi wakusununguka kuchiona kuti zvangu zvakandiremera zvezve zvakusununguka. Zvakusununguka mandiri. Muzukuru Robert, une mashoko aungade kutaurawo here kune vazukuru? Ndikatoda kunzwa kuna mukoma webvisa kuti kune vechidiki vezera renyu vangade kutsvaga mari nenzira yamakanga mapinda nayo, advice yamanga vape ndeyekuti chii nekutambura kwamazoita. Asi pekutanga pamaitaura nyaya idzi kana kuti pamaironga nyaya idzi maiona bhegi remari, bhegi roro harinozobuda rakazoya raa bhegi rematambudziko. Munoda kuti chii kuna vamwe vapana vechiti izvo ndikakupa iPhone yangu pandoni vamwe vari kutoti munoziva sekuru vanoromba here. Izvezvi hatisi vanoti mwakatonitumira zvakanzi nezuro chai ndachituya kuno zvakanzi mukoma munoziva munhu anoitisa instant money. Mumwe akatondifonera nezuro akati ndiri kuSouth Africa, ndiri kuda sekuru vanorombesa. Ndakatoti unoziva here kuti kurombesa kunozoda ropa rehama. Akati ndotone hama yandoda kutouraya kudhara baba munini wangu. Ipo bana apa ndiswa zvekunyeba ndogona kutokupa uverenge chinozotenda ndekuti pane manhamba evanhu. Saka ukazona manhamba yaanozopedzera akumaoko asiriwo. Munun'una zvendakataura naye mumwe ari kuGuruviro kwana sekuru. Ndoda kuromba, unoda kuromba, izvi kaizvi zvine ropa revanhu. Unoda kuuraya zvakanzi amai vangu. Ona ndakatogadzirira amai vangu izvozvi zvimwe kuti ndiwe kuna sekuru. Ndobva ndaita sei? Ndobva ndapfudza amai vangu.
saka ndoti iwe advice yangu abe kuvanhu ivava vari kuuya kwandiri vachitsvaga mari dzakaita saidzodzo unovati chii? Ni mashoko mashomani akasimbisana nawo nekuchenjedzana nawo chione raramo yakanaka. Simba ndakanzwisa kuti mukaka inosimina vashanda nhasi mumwe anopera. Kuda nzira yekudimbura kunogona kuzokudhurira chakachipanzi chinodhura futi. Chinochiwa zviri kunze zvisina kuziva zviri mukati. Ndakanzwisa kuti life yatakamhanyira ndeyekuda penjeni usina kushanda. Saka yambiro ndeyekuti tigone kudzidziswa kuti tishande kuti zvinoshandwa sei. Saka zivo first yekuti chakanaka chinobva chinoshandwa sei. Tichiwane nzira dzatingafamba nadzo ndidzo dzatingatoona. Kwete kuti tochiwa mangwana ndakutotsvaga munhu ndakutoti ndofuma ndine mari. Idambudziko reupenyu hwese ende dambudziko hariremerei wewe muridzi. Unotorera vasina mhaka vasina mhosva. Saka zvakakosha kuti umirire nguva kuti utambudzike uchinzi hauna woshoreka zvako pakuoneka nemeso, asi uchishingaira kutsvaga zivo yekuti first ndingachiwana sei chakanaka kuyemura hakuna kushata asi kuchiwa wotsvaga nzira dzaungaita kuti uwe faster kupfuura iye waona nacho hausi kuziva kuti akabva kubibane kana 30 years kuti asvike ipapo. Iwo hauna kana history yepo watawamboshanda uchiri kutochengetwa. Saka ndakazviona kuti hatisati kana kune kwandaenda neupenyu. Ndakarerwa ndofanira kutarisa kwandakabva futi kuti vanhu vakandirera vakandireisa sei. Ndotarisa kuti inini kuyarwa kwandakaita zvinhu zvandiri kuchiwa ndozvakatiyarutsa here kana kuti ndoziva kuti zvakashandwa sei. Saka izvozvo ndingangokurudzira nawo kuti ngatisamhanyira zvatisingazivi kuti zvakauya sei. Ngatitsvake zivo yekuti zvinowanikwa sei. Aya, ndatenda munun'una mashoko chaivo anosvika pamwoyo. Kuvabereki vako unoda kuti chii nekuti ndiwe nedambudziko rako wazvovasvitsawo mudare rasekuru Tasvo pazuva ranhasi? Mubereki wangu shoko andisinga nekurudo rwacho rwandinoda kuti ndiedze kutsanangura namashoko andingakwanisa kuripedza kuridudza nekuti kubva pauchechi hwaindipfumbamira ndisati ndakugona kutaura waiziva chiri kurwadza. Ipapapa kukwira nekudzika ndichingotaura ndichingochema pamba ndaichemera mudururu ndatokura wani kuzondoramba ndongovaudza kuti handina mari, ndashayirwa mari yerenti, ndashaya mari yerenti, ndagara handina basa, but still ndaimboenda kwavari vachinditambira. Kusvika ipapapa ndangova munhu wekuti handichasheya kwavari because ndakusvika kungovarembedza kuti munhu afana kunge ane mukadzi pamwe eji angu watoo nemhuri yakuenda kuchikoro. Saka ndangoita zvekungoti rege ndichingonozama kungonogara ukure kwekuti ndingotsvagawo zvimwe zvandingaita. Saka ndoda kuvatenda nekungondibvumbamira misi nenguva nekumira neni pamatambudziko pakundidzoredza nepakundiendesa munzira ine chiedza. Ndinotenda naizvozvo zvikuru kuti varambe vaane rudo irworwo. Dai ndagona kukopa zvimwe zvachona kubva kwavari nekuti ndiri kutoona nenzira dzavari kundifambisa. Aya, tinotenda. Amai nababa webvisa mahanzo akamashoko kubva kumwana. Pane pamuda kuwedzera here tichidzokera kuna sekuru? Handisisina nemufaro nekungotenda chete. Handina chokutaura. Handiri ndotenda. Baba webvisa? Inini ndiri kungoti sekutaura kwaita mwana kuti ngatiregerei kumhanyirira makumbo kuzvimba. Nguva inokwana. Tikamhanyirira kuti dai tapfuma Mwari kana asati akupa tione zvichibuda zvakanaka. Nguva inokwana, musikavanhu ariko, zvichaita tinongofanirwa kufamba nenguva. Uye ndiri kukurudzira wechidiki kunyanya kuti ngavaregerawo kumhanya, nekuti munhu akona kuona chinhu usati washanda. Tanga washanda wozoona chinhu. Saka ndozvandinoda kungowedzera kuti
nemwana wangu nezvandakakuitira chishingairira kuti iwewe pachako ugone kutsvaga basa kana kushamwari dzedu uchitsvagawo mabasa ekudhiraivha kana mamwe, nekuti pamwe pachona tinenge takati wakatora license asi pamwe basa iro rinenge risati rasvika unotsvagawo zvimwe zvokuita pakurarama kwako. Ndiwo mashoko andoda kuti ndingoisa kuruzhinji. Aiwa, tinotenda. Regai tidzosere kuna sekuru vaPete dare renyu. Apa ndikangana apa ndakatarisa nhau yenyu miro yaita amai fana kuti panze musanzisiwe chinhu chafuna kuuraya. hanzi amai munofanira kuenda panze panana sekuru anopa mushonga apo mopiwa mushonga wekuti murutse kubvisa uturu hweurwere hwanga wapinda muropa menyu waida kuuraya Yeda pazvasanziswe pamwe. ende mukomana ngaarutsiswe zvakare since airarama ari mumabasa akaipa ngaarutse zvakare kuti ave munyowani. Ndo mashoko andingakwanisewo kuti ndingotaura nemi padare ratigere kufamba naro dai. Makanga manditi tiuye neningi sekuru. Wenda vachikarangako akapedza mukomana kurutse ozodivha mvura yacho. Zvisanganisa nemushonga. Zvanzi zvoni chekutanga vako ava kana vapiwa mushonga wokurutsa uyaya kana vapedza ochiudza nasekuru kuti zvani nasekuru ndinofanira kunge ndichienda kuchikaranga opiwa mushonga weunoitiswa chikaranga kana zvapera zvekuti ava varutsa. Andevanzi. Apora hawe apora. Hari mamunzi achitotaura. Tinobva kuti munhu apa munhu ari kutaura. Plus kana kufudza nayo patauya apa tasingafudzana last time. Nejana remombe. Handakaudza kuti pane vamwe vakatoya pano vaitoitirwa security pano. Vakomana vechidiki ivava vakazopedzera vakuya veka vachitotiza vabereki. Amusuma kutanga sanganisa mchiti makavausagarire pasinochinokadesomuvumaroma kamugona tokamkurumidza isai drozhina netadi anafana kusvika pamema Inini ndiri nemanje ndinongorowa kahwana. Ndozwa kuti ndakurutsa ita muchisanganisa ngausagarire pasi vhunde yake kanonetsa akamwasupa akata mnhiko akarusa webhiro ndatoona mwe mupana handitika ndotatinge tichiedza kuudzawo vanhu vanenge vaita vachibatsirwa kuti aya matare munaada asi apo ndo pakakosha pafabasa ukarapwa ukazvitirei kuti uda kupora saka tikushanda muri kushanda zvino vanhu vanenge vada kuti muroyo abatuke chisi wewe akazeta hanzi maika chema yake kupedzisira makasanwa mvura unokurwadza imwe mvura kuti usakurwadzei webatorwa h2 nezvarakambotinetsa mbijana ya nezvarakambotinetsa mbijana nasi haa haibude satanism auri yes haibude musakasara semvura mewebhiti oti munwe inoitone mudundi mvura ika tati mushonga mushandi nemvura inova mvura toniza ingonzwisewo zvatiritaura inova mvura yakawanda
Nzayikape Yama kapeni kana. ava ndeikutanga iyanjiko Kana wapedza unogona kwarora iye. half cup. Yes. Yes. Chaga tsema cup pa Papo. Yes. Ndokupona uko. Yeah. Yatisika. Ana zile akazombodai zvake but akanetsa pakumwa chete nasana kune. Mwana vanobudisa. Oh mvura wewe. Mutundi. Oh. Eti. Baba bit open cup mvura. Oi. Mushonga unofambidzana nemvura oi. Tombere mvura. Mushonga unofambidzana nemvura mazva. Akadzima mvura mimi. Akadzima tichi muchapa maoko maoko. Inoitoni Oi. Mushonga unofambidzana nemvura ngatimwe mvura. Buriti ndamura pana pazvakanenda akonzanza. Apa angasingaje kapesa. Nekuita basa. Makomenza. Ndakaflowa. Ene manguni ndomuno kwanza kupinda ma message ni. Kudai so? Ndikanda chinyona chitopinda za phone mama. Hayi vanhu vaponi. Kanda chinyona chipinda phone mama. makudonhedzera ningi. Uyazvabvisa bhachi. Bhachi rinobvisewa. Vasikisa. Sinoda kuti vanhu vaponi kuti Vapedza mutundi. Vajaira kawo. Ndarupe mvura. Omota. Vajaira uyu yangokakakaka. For these and more stories, tune into Zim News Beat TV with Robert Tafumani. Unonzani story Webster Banashe Market. Tura chiri chikuitika mwana mama. Ukarara ukona. Kana ukarara chii chauri kuona toda kuti utsanangudze zviri kuitika mwana mako nemupfungwa dzako. Ndinomborota hope dzinotyisa. Kana kungorota ndichirwiswa kana nemapanga kana kungorota ndichimhanyiswa. Mupfungwa dzangu dzinozomwa pachingodzoka. Konyaya yandikuona pabhirazi rangu yeusatanism chakaitika. Asi kufanana nhau yesatanism yandiri kuona iri kubuda pagirazi rangu apa imbonatso kutsanangudzira chii chakaitika zvakatangira papi zvikazodii ukazoguma wakudii kusvika nazvino wave papi nenhau yesatanism yandiri kuona ibuda pagirazi rangu. Zvakaita zvakatanga 2019 tofana kadaidzana tete kuSouth Africa kuCape Town. Ndobva vasikunditsvagira basa rekugardening pavarungu. Ndakatanga kushanda pambari pacomplex. Saka ndakati ndichishanda pane mumwe wakazouya murungu aimboti akagara kuno kuZimbabwe kuBulawayo. Anzoti uri munaraiti dai wasuduruka panzvimbo ino chiivo but kuti ndingosuduruka ndisina reason hazvina kundiitira zvakanaka ndobva ndagara paipai. Ndakazobva but kutobva kwandakazoita ndatotakudzwa mweya wesatanism ndatoiswa musatanism. Saka ndakazobva ipapo ndaurwa ndobva ndauya kuno kuZimbabwe. It was 2021. Kubva ndaskomborabiswa kazoita 9 pandaronga futi kudzokera kuSouth Africa. Pandazodzokera Waudaudza kuvabereki vako kuti udajoina satanism. Vabereki vako wakaudza kuti ndakatakudzwa mweya wesatanism ndakajoiniswa satanism ndiani? Ndakaudza wese mama nababa. Akakuudza nini? Akakutaurira here mukomana aimazuva? Hongu paakasvika haana kusvikotanga kutaura. Takaenda pane vamwe madzimai vanogara kuwadzana. Ndo patakasvika bva taenda padare pavo bva tanga kutinamatira. Vatinamatira vakatanga kuti satanism. Ndobva iye ndo paakazoburitsa katsvimbo kaanga ainako kaakanga apiwa kanga ine vhesi ndakanganwa hangu vhesi ranga rakanyorwa ipapo nemari 150 rands zvaakanga apiwa ikoko zvainzi anofanira kugara ainazvo muhomwe make. Saka pazvakanopiswa zvikaraswa zvikakandwa murukova takafungidzira kuti zvinhu izvo zvapera. Saka tazoti garei futi takati kumba kwanga kune takshop iriko kumba kuwadzana. Tikati ngatichitangai kuti timusimudze mwana atichada kuti adzokere kuSouth Africa. Achitanga kuita takshop achitengesa bva tamupa mari bhahodha zvinhu zvake. Achitanga kutengesa kuwadzana ikoko.
saka paanga ari kutengesa ndopaakazotanga kutaura tada unopinda paEaster achiti handisi kurara mama pane zviri kuitika ndiri kurwiswa. Saka panext pedu pane matakishop akawanda akati vanhu vari kundirwisa ndo matakishop ringu vari kuona kuti nini ndiri kunyanyotengerwa. Saka ndakatobva kubasa kwandaishanda obva ndaenda kumusha kuEaster ndopandikazodzoka akunditi mama pane wandazoenda kumbari da unoshandirwa pane vanenge vari muground me zvange zvaakumunetsa achiti mari yange yakungowanda achiti ndikada kukrina mumashelfu ndaingoona mune mari pamwe pacho ndainhonga mari pasi ndofungidzira kuti ndii ndaidonhedza ndozoona kuti ozongoinhonga. Saka mari yakatanga kuwanda mushopu make imomo ndozvinhu zvakazoita kuti aende kumbari kwaakazoenda but paakaenda kumbari haana mubereki wakaudza akangoenda ega. Saka vanhu vacho pavakauya vachida kumubatsira vakatora mari yanga ainayo 1000 US nefiriji netv nemapoto hamene mapoto kuti vakanga vakuashandisei nehembe dzake dzese dzaakanga ainadzo vakatora vachiti zvine satanism zvese. Saka mapostori anenge ari muground kumbari. Saka pandakazodzoka kuEaster ndopaakazonditsanangudzira ndaenda ikoko anga anditi mama da kuzoenda kwamuriwa moya muchindisariro mushopu. Saka pandikaenda chiti ndinosara mushopu ndopandikasvika zvinhu zvese hamusisina ndo pandikamuti kweiwo wadii kudza kana mama kana kuti udze baba ndobva ati ndakazongoita noti ndandakurwiswa pane mweya wangu wakuti wakuda blood wakanga wakumunetsa achiti wakuda ropa. Saka iye airamba kublood rachoni saka ndo zvakanga zvimwe zvaaiti ndo zvazvakumurwisa. Saka ndobva ndati ngatidzokere kuna madzimai vaya vakambotishandira vaya. Ndobva tadzokera tasvika ikoko madzimai vaya ndopa vakati munamato wandakukupa uyu kana une zvimwe zvinhu zvawakapiwa ikoko aushandidzane munamato wangu aushandidzane nemushonga. Saka iwo chena unobvisa kana une mushonga wakapiwa navanhu vakakushandira ibve umba imomo umwaye munamato wangu. Ndopatikasvika kuye tichibva tatiti hakunamata ndopaakaburitsa kamwe kabhodhoro futi kanga apiwa nevanhu vaive kumbari kanga ine mudzenge irimo imomo nebute zvichibva tazviburitsa panze. Mangwana acho takazofuma futi takudzokera nazvo kwamadzimai ndobva vanozviisa futi murukoma wakanga wamboisa katsvimbo kaikai. Saka kubva ipapo shopu yacho akabva azongovhara nokuti anga asisagone kuti akwanise kutengesa. Saka ndakazoenda ndiri kubasa ndofa ndikazofonerwa chiri china achiti nanzvadzi yangu achiti zvinhu zvese auya angosiya akanda payadhi vatongobuda achibva aenda kumusha kwamurewa. Saka ndokwaanga ari nguva yese ndobva tazonomutora akazoya nezuro. Pamusoro ezekuru amai mwana wenyu matauriro ari kuita nyaya yake ada kuzvinatsa mamunzwa ari kuti ndakapfekedzwa mweya wesatanism. Imimi ndokutaura kuti muri kumasowe akanga aine tsvimbo saka tsvimbo yakapfekedzwa nemweya. Unonzi ani zita rako? Webster. Tsvimbo rebasa nani? Ndakaipuwa basa pandashanda nemurungu. Taura chokwadi. Mira. Taura chokwadi kuti usunungurwe musatanism. Usati ndakapfekedzwa mweya. Handiti zvamakaita nemurungu zvamakawirirana nezvaakakuudza unozviziva. Handiti hauna kungonzi sezvandakaita panapa ini ndapinda mudare rasekuru tasvo ndongosoti sekuru makati ndobva ndabuda ndane mweya. Hazvisiri zvezvozvo. Taura chokwadi kuti murungu akauya kwandiri akanditi zvakati tikaita zvakati zvakazoita kuti upedzire wane tsvimbo ine vhesi netsvimbo iyoyo nemabasa awaishandisa. Sunungura vabereki vako nasekuru ava. Zvakaitika ndizvo ndaimushandira murungu ndaimushandira day ndaishanda madays pawiki ndaishanda 5 days but iye ndaizomushandira Saturday. Saka aingondifarira chingoti but kaundifarira kaondoka akaita kuti andidhonze padhuze then ndobva ati iwo kana wapedza basa pane zvinhu zvandida kukupa zvandisashandise pane kamuchinjikwa ikako kane vhesi uchakashandisa kana uchida unoshandisa chikuisa makii ako ipapo epamba pako nemawachi andinawaya haana mabhatiri ada kungoiswa mabhatiri ndobva ndikatsumbuka nemawachi ndobva ndaenda nayo kamushinga ndakashandisa ndakatoisa makii angu pandagara nako mawachi aya ndakatomasunga muruoko ndakatombogara nawo pandazopedzera ndangomasiya then pane mumwe futi mukadzi weipapo murungu iye akandidainza ndisina kuchechi kwandaenda akati handi kuchechi takanomboenda kuchechi kwawo kunikiri ndopandikapinda musatanism yacho pachechi ndikasvika muchechi mavo. Pamaita sei bhabhatidzo kupinda musatanism? Ndobva wangu pakatendedzwa kuti mukombe twewaini nemabisiketi pawakada kuzondibhabhatidza ndakati aiwa hasanda kutendeuka nekuti hasati ndanyatsozvipira kuti ndibate nembusi ndine zvimwe zvaka ndakangonyorwa
vanga vakubudira pachena kuti iyi isatanism. Avanga vasina kubudira pachena. Saka wakazoziya sei kuti handikwanisi kupinda mamuri nekuti hazandanyatsofunga usingazivi kuti isatanism. Ndakangoita sekumwe kunzvenga kuti ndichazouya ndonyatsobhabhatidzwa. But nhasi rege timboita sei timbodzokera kumba. Tine pfungwa dzekuti ndasiya munini wangu achirwara. Kuti ndinoda kumhanyira munini wangu ndinomuona ndamusiya achirwara asunzo zvakanaka. Ndopa tadzokera kumba. Handina kuzobvera ndakadzokera patimwe ndatoomusatanism. Ndinozoti kunwa kwandakatoita njiri ndetimabisiketi ndokutojoinswa kwandakaita. Chawakatanga kuita iwewo chimusatanism? Ndaingoshungurudzika muspiriti kufira ndiri pakoma yekunge ndiurwiswa ndinoda kutofa. Ndofa ndambotsanangurira murungu akati iwo utorimo but izvonizvi kuti unyigirikineka zvakawana nokubatsira. Ndakamboenda kumapostori wangu kuti iwo namata nekuti utorimo ende mweya wacho unogona kungoita sezodzimara wauraya. Saka ndakangonamata uchinama chinenge chibatsirwa dzimara ndauya kuno ndopa ndakazoya kuno kuzimba ndikutaura namama ndofa wafamba neni ndopa ndakaita nani pandazoronga futi rimwe ndomudzira mushando ndopa ndakazotanga zetakshop. Vabereki vakaswa ndapinda musatanism? Ndakaswa wataurira ndichiti pandai watinonzanizve Webster. Pane zvauri kuda zvauri ndringini wati wakanwa mabhisiketi nezvawakanwa ndobva wanzichiita sei nevarongwa wapiwa mainstructions awanzi takupa wanwa izvi wakuchitanga kuita abcd wozowazenda shopoka mari ikatanga kuuya ivo havana chakanonzi asi tete wandaigara navo ndo vakanga vakuzotaura kuti ndo chicha ndopindayo takamirira sababa wako inini ndo zvaunofanira kunge tichitoteedza. Zvipi zvaunofanira kunge uchiteedza? Zveusatanism. Ndakati hanzi uchita chii musatanism? Kuti yozokupei benefit raunozowana. Ndakasangana dzimwe hope. Aiwa, tinoda kunzwa pana teta vaikuti ndiri kumira satete vako sababa unofanira kuti urarame uri musatanism. Vachikuudza kuti yakanakirei satanism iyi, benefit rawaizotarisira kuti uchawana iwewe pakupinda musatanism, vaikuencourage kuti unozowana chii zvavaikuexplaina? Waichiudza kwedu hakuna mari takangokurudzira vanhu vakutambura kati chinjewo raramo iwe ukangowapinda tobatsirana iwe wakatenga stand toda kuvaka stand tokwanisa kutenga imwe stand because stand iyoyo ini handina mwana kana mwana wandinaye saka iwewo tikawaka unokwanisa kunogara kana kunogara bhozi ndefamily ndopandakati aina handizvikwanisi tete but taingovanyurusana nekulo tikanzi wakasangana netsikope zvanzi uraya brother yako ndopandakapepuka kuya ibva pepuka kuti ndakatorera tese nebrother yangu ndobva atopepuka usanga atanga wangaona kutomuuraya nditanga kutonamata zvakanishamisa hana yakati ndakamukatisurwa nehana iye patomuka ubva tangotanga kungonamata makamukira hana dzenzi chirova dzese Webster tete vakuudza kuti kudzinza kwedu tiri kutambura ndobva vakuudza kuti ona mari iri kuuya handiti ndakatenga stand iwo katichi ndakati zvinhu zvinoita nenguva ndakati zvinhu zvinoita nenguva but ndenge nditongorimo kunhasi wabuda kugeti kuchimhanya uchitiza unga kutiza apo ndiri kunzwa speech zvinenge pane zvinoita kuuya so zvinoita nditi ita chakati but ndikashaya ipapo ndinzi enda kumba saka kazhinji kana ndiri kuzvandidzosa kumba kuti enda kumba nyange ndisina mari kunotofonera palast time ndakatofonera mama ndakati mama ndinana mari yebhasi but ndikufanira kutoya kumba ndisina mari yereni watanditumira mari ndakatouya zvinenge zvichiita kuti ndipusha kuti enda kumba saka wakamboita mari nani patakshop apo ndipo ndakatanga kuita mari kuti paiwa nemwe mari yaingononga mari kuseri kwezvinhu chinonga mari pakutanga handina kuvhunduka ndakazovhunduka zvaitika nenge 2-3 pandati kozvine chichirikuitika ndopa ndakazotanga kuudzana mama kuti tichazofamba tichiita sei tichinge tichibata tinzozvavamira sei but ndakazoenda ndega wasipo manje pandakanoona nemadzimai vanoshandira kumbari kuti patori zvinhu zviripo zvinoda kuita sei zvoda kunobviswa utori musatanism saka pane furniture tinoda kutakura nechichichi apa ndati handii unoita sei unondishandira but aienda tese wasvika mutakshop mangu wangoita zvawakaita tunenge twakaburitsa tugaba twakabudisa twevhembera twaiti nditwevhembera uchizora
vachitsika pakati vachishandisa sauti vachidi ndopakati zvinhu izvi taakuzvisunga pamwe chete then tobva tatakura tonogena todanana tonopisa zvinhu izvi but pane hembe futi dzaonadzo dzesatanism toda kuti uye nadzo tonodzipisa futi ndobva tatonotsvaga motikari tese tatanga taenda kupolisi kana ngonokulenga tawana vandishandira vatowana zvinhu zvakadai zvakadai kutora firiji vachienda nayo saka ndinoda ngoti wangosaina kuti vasazowana chavanosiya nekuti mweya wavapira kuti arikuchiita uchinditambudza ndobva nepolisi kana mawirirana pakanaka varikatsvaga motikari vatora firiji pawakapinda musatanism kunzi muite mari hamuna here kutanga kunetsana pakunzi uraya hama yavo izvo zvaigara zvichinesa hatiduda nezvo mubvunzo wangu uri kuti wapinda musatanism chinhu chaziita kuti ude kubuda musatanism kana kuti mutadze kuwirirana pakunzi uraya hama yavo nekuti handinotoziva kuti ndo zvandinotoita patime yandakatopinda yacho ndo zvatiri kutaura kuti Webster zvinhu reurura so handiti zvinhu matare esatanism anouya kuna sekuruka haasi manyowani ndosauri kwana zvaka wakatogara wakatorelax vanotone solution kudhara isa watongoti pamukana kuti tikubvunze nekuti mabudiro auda kuita pane pamuri kukonana nezvinhu zvawakapinda nababa wako veri kuSouth Africa tita handiti wakazonzi kuti urayani kusatanism ndakanzi uraya brother yako nina wangu anotedzera ndanzi uraya iwo pasame time akatoti ndainzi uraya mukoma wako because tine mbanje yatakaputa tese usiku hwacho Saturday nemunin'ina wangu inge yakasanganiswa meno zvinhu zvakasanganiswa kuti ndanga iyanga meno takaitenga kupi saka meno spirit yakabva yakonecta musatanism iwo saka taita kunge tiri musame spirit kuti taifoswa taishandiswa pamwe chete panguva yacho iye achinzi uraya mukoma achinzi uraya brother muri kumudza mwana wenyuma yeWebster muri kugutsikana zvaari kutaura baba Webster ya inini panyaya iyi inini ndisina kunyatsoipiwa zvakakwana but pandakazoonana naamai vacho ndopawakazondipa nyaya iyi zvakakwana vakunditaurira kuti mwana ndo zvaakauya achiita se achitaura so mwana aitaurira amai asingataurire inini but ininiwo kumashure kwacho asati aenda kuSouth Africa taitoitawo crash namene naadzimai kuti wana ngavaregere kuenda kupi tichengetane kuno because ndakawatoresa malicense vese vari 2 ndikati vana vanotenderera muno vachitawo mushikashiki zviri kuita vamwe vachidhiraivha makombi vachitawo zvinhu kudhiraivha mota diki zvinoita vamwe but azoenda manje ndo paakataurira mai achona achiti tete ndo wakandiisa pabasa ipapo mumashure mandaenda kubasa ikoko wakazonditi iwe wakafanana nababa wako saka nini ndakafanana nababa wako saka nditori baba wani nditori baba wako saka iwe unofanira kupinda mubi satanism ndo zvaitaura ini namai vacho iye ndingataure kuti nyaya iyi kuti ndizonyatso ndakamubvunza nezuva tichiuya kuno tasvika panapa kwese uko handamutaurira kuti tiri kuenda uko because isusu namai pane zvataionawo pamatv tichitarisa tichiona sekurutazvo takatarisawo nevamwe because pane vamwe vanobatsira but mwoyo wedu wakabva wati munhu anogona kutibatsira isusu sekurutazvo ichocho ndo chokwadi chandiri kuita se ndambotarisawo mune vamwe vanoitawo zvipi asi mwoyo wangu wakati vanogona nekuti pane zvatakaonawo patati ava ndo vanoenda ndasvika panapa ndo paakazotaura takubvunza namai akati ichokwadi kuti ndakajoina matopana ndakajoiniswa so ndakapiwa katsvimbo kanenge muchinjiwo kenga ine mavhesi because ipapa pachona ipapa ukatedza anotanga aroda kupuwa anoprofita ndo patakazoda kutsvaga kuti inini kuti ndizouya panapa ndichikumbira kuna sekuru ingeri nyaya yekuti mwana handisi kuda kuti mwana ararame musatanism ndikuda kuti mwana ararame upenyu hwati nawo hwekutambudzika asi muchiita zvinhu zvani muchiita zvinhu zvenyu ndo pandakauya naye kuti watibatsire kubva papi ipapo tichienda pamberi
inini ndo pandakaningira kuti zvizhinji anga asinganyanyondipira aipira amai wake anenge achiti baba wane hasha nekuti inini pakurarama kwangu handidi zvinhu zvemanga manga handinyatsozvifarira ndongofarira zvinhu zviri right saka ndo pandiri kutaridza kuti mwoyo wangu inini wakaenda kuna sekuru Tashu kuti pakutenderera kwese kwandaita nekubvunza ava ndo munhu achaita sei achandibatsira. Saka mawaya naye kuno kumusina kumudza kuti muri kuya pasekuru Tashu. Ichokwadi ichocho ndakangomutora ndikati handei Webs pano ndo pasekuru Tashu. Alright. Tenda handiri vatambika zvakanaka. uri kudei kubva kuna sekuru Tashu? Ndikuda rubatsiro kuti vataurire sekuru wavo. Sekuru Tashu ndauya musukuru ndikuda rubatsiro kuti ndigone kusunungura nokuti handisi kukwanisa kubata kana chinoendeka pa pandiri kutanga kuronga sange papindana nebusiness ndaunganidza 1000 something ingasvika 1000 something choronga kuti ndakuda kudai mari yese yakangopararira handinana sendi ndadzokera pasero futi saka every time pandinotraya kutoti ndiite chinhu nyange ndakawana basa kutoti ndakutanga kuunganidza ndakuronga upenyu so far ndine 26 years next year need to start 27 so ndironga mhuri kuti ndiwe kunoita mukadzi ndisina kana chiri kuendeka ndinganyepe saka ndo rubatsiro ndayanitsvake kuti ndigone kuendera mberi neupenyu kuti ndakangomira panzvimbo imwe chete. Hanzi unoprofita? ndo mweya unongosananzi munongo uchindipusha unoti yenda kumba ita chakati. Hanzi nababa wako unomboita seunoprofita. Handisi kuti uri kuti enda tiri kuti mweya wacho unomboti here uona izvo nezvozvo. Unombotendera unombotaura izvozvo nguva dzimwe nguva unombonditi ita ichi kana kuti taura ichi zvisi zvechokwadi. Baba waudzwa nemweya kuti utaure zvinenge zvechokwadi here. Zvimwe zvachona zvavanenge achitaura anenge achitotaura chokwadi ndopandai kuti pamwe satanism inenge ichitoona nekuti ipapa ndikati sekuru kupinda patakaita mudare rekutanga takenge ndakatotaura nyaya iyi ndichiti ndaifanirwa kunge ndakauya naye but ipapo vachona handina kuda kukasika kumufosa kuti ndibva ndamuti hande akaramba pandakamuti ngatifambei ndina baba wangu akabva aramba saka pakatoita kuti ane kamwe kanhu kaakafembera saka ndakaita kumutoredzera ndataurirwa nasekuru kanzi chienda unouya nani naye ndo pandakabva ndazoti kuna amai vachona vane 2 weeks vari pana vandoshandawo asi 2 weeks vakagara papi pano vachirindira vachimuka vachiningirika nenhau yemhuri iyoyi saka ndo pandakabva ndangoti kakuprofit aka kekuti kana kuti for example panapa pane mumwe musikana ambouya nhasi ndoda kutaura zvanhasi zuva ranhasi rinei atotanga kumuda kumutaurira so zvekuita zvekuita so ini ndo pandatoona kuti pane zvinhu zviri kuitika kaspiriti akari kuhakana here nemunhu upi iyeye because ndatarisawo ndichiona nendariitike munhu iyeye kenge ari kuratidzawo kuti ndikari kuhakana neupi nawebhista mahakana spirit yacho zvaakaiswa ari musatanismo saka panangonzwa vachitsanangura dambudziko rakanangoti zvanongofira zviri pandiri ndo kwete kunzwa mahakana here muspirit menyu nemunhu uyu tahakana. Alright. Ya nhau iripo pamwana uyu inhau yakaoma haina kumira zvakanaka anoda kumirwa naye nesimba kubatsiridzwa kukuru kwazvo kuti aite zvakanaka. Ndofuna kuita nyanga nengoishena namazi akanga mbolazo. Kubva pari zvino ndoda kuti mutsvage mvura yehangaiwa nejira jena rine 3 meters muuye nazvo pano mumatare tisunungure mwana wepamweya wasatanism.
Thank you.